Pakusvika tizonzi tava kuzvitonga zvizere munyika yeZimbabwe, vazhinji vakakontributa, vamwe vakarwa hondo nepfuti, vamwe vakarwa hondo nemashoko, vamwe vakarwa hondo nemuromo. Dr. Thomas Chafire-Nyika Mapfumo vakazvarwa mugore ra1945 munzvimbo yeMarondera. Ende zvinoratidza kuti Dr. Thomas Mapfumo vakainspaiwa kuti vaitewo zvekuridza nziyo kana kuti zvekupinda mumhanzi nanasekuru vavo vairidza mbira, ngoma nehosho. Ende vaizivikana vari vaimbi muvhileji ravaigara iroro. VaDr. Thomas Mapfumo vanga vasingazive kuti nerimwe remazuva vachazovawo muimbi achaita mukurumbira munyika yeZimbabwe, ende vachazovawo muimbi achabetseredzawo kuti nyika yeZimbabwe ikwanise kuwana kuzvitonga kuzere. Ende vaThomas Mapfumo vakatora interest mukuridza ngoma, hosho nembira munguva yavaikura, sekuti izvi zvaive zviri around him, sekuti vakazvarirwa mumhuri yaifarira kuita zvemumhanzi. Vava nemakore anosvika 18 Dr. Thomas Mapfumo vakabva vafunga kuti regai ndichijoinawo ndichitanga kuitawo zvemumhanzi. Ende mugore ra1973 vakabva vaenda kuMhangura vakanojoina bhendi rainzi Hallelujah Chicken Band, asi bhendi iri raiwanzoimba nechirungu. Ende ivo Dr. Thomas Mapfumo vakaona the need yekuti vatange kuimba nevhenekula kana kuti kuimba nechishona, sekuti vakanga vaona kuti ndiyo market yakanga iri ine less people who were addressing issues aiitika munyika yeZimbabwe vachiimba nerurimi rwekwavo. Most of these youngsters who are playing African music today didn't have their own music. They were into copyright music until they actually heard from Thomas Mapfumo and the Blacks Unlimited. They were not used to, to playing this type of music. And they were very much into copyright music. They were playing soul music, all Western styles, jazz, whatnot. But when I started doing, African music, everyone stopped, and well, they started following in the same steps. And today we have so many bands trying to play their own type of music, but which is African, and that pleases me a lot. Mangura vazhinji vanoisiva iri a small mining town. And vaThomas Mapfumo vakabva vazosiya kuHallelujah Chicken Band ikoko nekuda kwekunetsana kwakanga kwakuitika mubhendi iroro, asi havana kunyanyisa kugara mubhendi iri, sekuti ipapo vanga vaona the need yekuti vachitanga kuimba nzimbo dzinoita kuti vasunungure vabereki vakanga vachidzvinyirirwa munyika yeZimbabwe. Experience yakavanga vamboona vakanga vachigara muHarare kunzvimbo yeMbare, apo painetsanwa vanhu plus varungu. Sekuziva kwamaiita panguva iyoyo vaiita inonzi segregation, kubvisa kana kuti kupatsanura vanhu. Zvainziwo zvakaita sekuti hanzi muna First Street hamupindwi nemunhu womutema munzvimbo yeHarare, ende kune matoilet aitonzi specifically made for varungu neachinzi ari specifically made for vanhu vatema. And also mukatarisa pane mamwe mashops anga asingatobvumirwi futi kupinda vanhu vatema. Ende panguva iyoyo zvakavabata vaThomas Mapfumo zvakaita kuti vachikwanisa kutanga kuita protest kana kuti kuimba nziyo dzino protest against that segregation. Asi vaiona kuti vakwanise kusvitsa message yavo kuvanhu vari kufanira kuimba nelanguage inonzwisisiwa nevanhu vavari kuzama kuimbira. Ende ndipo vakatanga kuimba nelanguage yeshona kana kuti rurimi rwechishona inonzi vhenekula nevarungu. Makumbonayo mamwe ndokufira ipapo mambo, mamwe ndokuchira mudzimba iwe, mamwe ndokutiza wendokumusha iwe.
mugore ra1955 vaThomas Mapfumo vakazobva kumarondera vava kuuya kuzogara muHarare uko kwavaigara nevabereki vavo munzvimbo yeMbare. Ende zvairatidza kuti panguva iyoyoyo Mbare yaive a black ghetto community yaiwanikwawo vanhu vainge vachitsutsumwa neutongi hwaiitwa nevabhunu panguva iyoyo. Ende munzvimbo iyi ndo maikwanisawo kuitwa ma-uprisings kana kuti nzvimbo yaikwanisa kuitwawo ma-protest nevanhu vechitema. Ende zvakaexposa Dr. Thomas Mapfumo kubrutality yaiitwa nemapurisa evarungu panguva iyoyo vaifamba nemasandana. Ende izvi zvakazowedzera kuinspire Dr. Thomas Mapfumo kuti vange vachinzwa kuda kumiririra kodzero dzevanhu vatema munyika yeZimbabwe. Mange muchizviziva here kuti zvava nyore kuti mudhindise matisheti kuti muite mabirthday enyu, macorporate events kana maschool trips nemutengo wakaderera nelow level. Tinoita screen printing, direct to garment printing, heat transfer kana sublimation printing. Izvo zvinoita kuti matisheti enyu abude ari emhando yepamusoro-soro nemutengo wakaderera. Kana muchida kunzwa zvizere, tibatewo palow flames panhamba dzinoti 0782 146 kubvawo kumarondera vachiuya kuzogara munzvimbo yeMbare kwakaitawo kuti vave exposed to zvinhu zvakaita seredhiyo, zvinhu zvakaitawo semumhanzi apo vaikwanisa kuteerera mumwe mumhanzi waiimbwa nevamwe vaimbi vakazoitawo masuperstars panguva iyoyo vairira paredhiyo, especially vanhu vairidzwawo ma-international artists vaiimba mumhanzi wakaita sejazz mumhanzi wakaitawo serege. Ndizvo zvakaitawo kuti vaThomas Mapfumo vakwanisewo kutanga kuita shungu yekuimbawo mumhanzi iyi. Tikada kutarisawo vamwe vaimbi vakaitawo sana Bob Marley nanani vairidza vachiimba vachizama kubatsiridza kusunungura vanhu vaidzvinyirirwa panguva iyoyo. Zvakakwanisa kutiwo vaThomas Mapfumo vakwanisewo kuita shungu yekuzama kuti vapindewo mune zvomumhanzi. Ende zvakaitawo kuti ivo vaThomas Mapfumo vange vachikwanisa kupusha oro kuita pursue career yavo yezvemumhanzi. Sezvamunoziva vazhinji, Dr. Thomas Mapfumo vakazobuda muHallelujah Chicken Band muya kwakuzojoina maoko nevamwe vaimbi vanosanganisirawo vana Dr. Oliver Mtukudzi vakakwanisa kufoma band rainzi Acid Band. Asi ivo Dr. Thomas Mapfumo vaive nenidi yekupursuwa genre ravo vega rainzi Chimurenga Music. And izvo zvakavabanikidza kuti vabude futi muAcid Band muya kuti vazonofoma Blacks Unlimited. And Blacks Unlimited vakazoifoma mugore ra1978. And tikada kutarisisa pavakatanga kupursuwa ipapo hondo ndo payanga yakupisa zvemhando yepadenga denga. And tikada kutarisisa also music yavo ndo payakazonyanya kucontributa kuchimurenga kana kuti muhondo yechimurenga patakazowina mugore ra1980 patakawana kuzvitonga kuzere patakasununguka sevana vefu vana vemunyika yeZimbabwe. And ipapopo Chimurenga Music was already a symbol of resilience, a symbol of rebellion panguva iyoyo. And ndo music yakashandiswa nemagamba vakawandisisa panguva iyoyo kuti vawane kuzvitonga kuzere kana kuti vakwanise kusununguka munyika yeZimbabwe. And izvozvo izvi zvakakwanisa kuti tizokwanisa kuwana an international hero and an international artist akapusha the narrative yemusic yemuZimbabwe to greater heights. Tikada kutarisa Dr. Thomas Mapfumo pari zvino vanozivikana munyika dzakawandisa. Tikada kutarisa nyika dzakaita sana Australia, USA kwavari kugara, and also tikada kutarisa nyika dzakaita sana UK, vana Canada, kwese koko vakaperforma. And it shows kuti his music is appreciated or is already known in those nations. And tikada kutarisa also panoperforma Dr. Thomas Mapfumo varungu vanenge vakazara. And havanyanyo kuzivikanwa nemaZimbabweans chete, vanozivikanwa nevanhu vese kusanganisira varungu, maIndia, maChina nevamwe vedzimwe nyika. Patakawana kuzvitonga mugore ra1980 Dr. Thomas Mapfumo vakakwanisa kuzoperformawo muRufaro Stadium alongside a legend in the music industry internationally, Bob Marley, a legend, a Jamaican legend. And izvozvo zvakakwanisa kuti azvizovavhurirawo mumwe mukana nema recording opportunities and also international fame
zvakaita kuti vakwanise kuzivikanwa kune dzimwe nyika dziri kure. Tikatarisawo marecording deals avakazoita kunzvimbo yeLondon and also mashows avakazoita outside Zimbabwe kubva ipapo pavakapefoma nalegend Bob Marley. After nyika yeZimbabwe yawana kuzvitonga kuzere, zvakawanda zvakazoitikawo munyika yeZimbabwe zvakaita kuti Dr. Thomas Mapfumo vaiti adopt to a new liberation struggle theme kana tichimurenga theme, and ipapo pavanga vakurwisa utongi hwakanga hwavapo hwevatema panguva iyoyoyo hwakanga hwakukonzeresa ukoronyera, hwakanga hwakukonzeresa corruption. And after adopting the new theme yechimurenga yekuzama kusunungura nyika yeZimbabwe again from our own people pakuitika izvozvo zvecorruption, tikada kutarisa kuti politics dzakanga dzakunyanya kucontribute to a lot of problems in our country panguva iyoyo. And Dr. Thomas Mapfumo tinoziva kuti vakaimba nziyo dzakawanda, vana munyika muno maita corruption etc. And izvozvo zvakazokonzeresa kuti Dr. Thomas Mapfumo vapesere vaenda kuexile vachibuda munyika yeZimbabwe vachinogara kunyika yeAmerica. You were a good friend of mine, and today you are my worst enemy. That's how I look at it. I supported Robert Mugabe when he was in Mozambique with leading the fighting guerrillas. That was good for our people. And as you know, most of my music inspired most of these guerrillas to get out, come back fighting. And I'm also, when I look at myself, I'm a freedom fighter also. But I realized that, all what we had fought for was just in vain. There was no freedom of speech, no freedom of movement. You are not allowed to criticize the president or his administration. Whenever you do that, you become an enemy of the state. Album ravo regore ra 2000 rainzi Corruption rakatanga kusensewa nema-radio stations emuZimbabwe, zvakakonzeresa kuti album iri risarire anyway. Ndo zvakavambandidzira kuti vakwanise kuzobuda munyika yeZimbabwe vachienda kunogara kuUSA. Tikada kutarisisa also Dr. Thomas Mapfumo vane mamwe ma-achievements avakawana vari munzvimbo yeAmerica iyoyo. Tikatarisa mugore ra2012 vakapinda muHall of Fame and vakakwanisa kupefoma kuHoi kurusa munzvimbo yeNew York. And izvozvo zvinoratidza his contribution to the liberation struggle of our country Zimbabwe, and also the liberation of the black people in general. Wherever he is still relevant. Vanoramba vachiwanika vachisumudzira mumanzi wemuZimbabwe kunyika idzodzo.